Wagurara. Some. Yeah, of course, Ukona Dichi. But Stone goes to Tanga. Tangwe. Kuana Dichi. Hasha, Panipo, me run, there's a panny time. I brought out to Stone. I got to go and it was Pungo to Ramar doing, was it? Miguel, I'll phone a mirror. But. Kelaudo. Wadi. Eh bo ndinohari tikuya ngatisangana kumere kuma 55 eh pareka program kadongo icha ndokatodongo kwepa mari acho atatweko imi mushinga tenga ima ice chete zvese bo nyama bo zvese bo ne vana eh vana Kimbali bo nekurura eh bo ha ndinohari mukwasha ari kuya ka 55 kurorwa kana isi. Giovanni, tu vuoi andare più su? Tanto si chiama una parte per rubina benzina. Aba, ma sono washingeri. Ah, in dao, non go to ora sicuro. Melas? Schifo, io giuraio. Ah, sicuro, da cura, sicuro. Da cura, sicuro. Io ho pindu. Sì, da cura, panza. Saka kungazvimwechiri tingosvika nepamadikendo apa ndingorova 1 hit sekuru time sekuru ndikarova 1 hit kamuzukuru kwekwe 1 hit kamuzukuru muhit kaumanda kunopinda muzukuru patata misano ngwere baba muzukuru asi mafanisa asi maskiti ya asi kumusadaro sekuru ngatingopinde makadaro mboitewo zvinhu muri soba ka 1 basenzi norwadza inorwadza sevachipinda ka sekuru so basenza hiko sekuru ani mari yacho munayo ndakupai 1.8 sekuru yebaruku. Aiwa yekupinda kamukatu. Oyo, haina basa iyo. Aiwa sekuru, itai kuti zvinhu zvingofamba zvakanaka. Hazvifambi, chaona kuti barubhu rakakosha, hazvifambi ba. Ah, sekuru. Hazvifambi pasina barubhu. Tombe izvi. Chigao! Chigao! I'm going to go to the house. Kune language ma enwe
Fafi! Fafi! Baba! We have no? Fafi. Mama. Ah, ndio unawaziwera. Ndi Sekuru vemurume wako. Ndi mukomana kufambidzana naye wawe uzorora. Ndi shazo. Ndiyero. Ndiye yumurora wenyu. Chete nesingazo nyanyo weleka zukuru achifamba nemunhu wange maiza. Wele. Amchiti wele mnege mchiti bidia. Visualization. Mura. Sekuru. Washinga yare no na uyo baro. Tafadzwa Sekuru. No good. Isu tinoda baro. Sa Sekuru, umuzukuru. Awandi zvote zvara. Mwana zvakana kai. Safino kwansa uenda kuti sera dzinigo chitati. Usati wale na muro. Tunoda zvandoda kututsira. Barupo. Ndinonyanya tsimira nonane nawe barupo musukuru. Noa. Barupo. Ndome nevana vako. Ndome nemba yako. Ndome nengo muno murume wako. Nyangwe yasiri kuzviziva kuti ari mubarupo. Kasi mubarupo. No maane ngari. Saka iwe koshedza barupo. Wogeza poto. Yo barupo. Awani zvozoti zvana. Saka tozvinzwisisa nezve barupo zvitara. Musiye mana nozvinzwisisa kumba kwake mana. Isu chatoda kana pai mari turi wapasi. Izvi. Mamuona kamwana. Handa muona. Pakuda chi? Surprise manje. 2000. Tugida tatomzvisisa. Zvamanje 2.5. 2.5 kana diri chipera izvi. Izvi. Musa Sekuru muzukuru, wose kuti ndira kuganza kuti asi maiza. Ngame baro baba. Baro baro bari muno. Mukuti chiko ndara chimomera kuti isari. Baro. Vakwashi chimomera datu estera time yedisi spana. Mana de graduate iko. Chamana paper mukuti wedzira. Kana muchireva guys graduate munotaura kuti wakaenda ku university ka. Yee ndo kwakadzidza 4 years je. Saka i problem ichi pa. Problem nawe iripo ndekuti ku university kunobviswa ma catalyst uko. Uchiri na ma catalyst here. Ha ma catalyst ana. Akaita ma catalyst. Ma catalyst. Akaita medicine. Ha ma catalyst. Ndotaura pachikuru muzvikuru ma catalyst. Oh, mazia makatalist. Mawela kama katalista ndore vaka. Ana weri makatalist. Yazvishuwa anogona chi, anogonawo kuvawo nzikunza aripo anogona asi. Bozorogona nguva rango vadendeka. Aiwa. Dende risina chiro. Bure saka tokwanisa kubvisa since tisiri kuita sei. Movisa mari. Tobvisa wana. Makano bvisa mari ni. Ndinda kuti 300. And 2. Two, for my catalyst. She's always here. I'm not going to go to college. This is no. Chinga sawa, chinga zo. Meserani se murimo ano akazvara. Zvishuwa my catalyst iko zvina kungo kutobviswa ku boda je. Ndoko ari kutobva ku akatobviswa ku high school. My catalyst saka 200 zvinonzwisisika. But baro boka. Baru profesi achiso chake chandiradza kuti imune mare baru bana kufarana naro baru kwandiradza kufarana nozipana pakangozara mabhau pano yeah. Ramu yeah?
Can you go get the barubu? Barubu, barubu, tezara barubu. But the barubu brasho varu da mari barubu brasho. Muda chi? Muda ma barubu. Tere ese. Barubu ya ne barubu. Barubu ni kachara Maria mno visa ba barubu nzo jenge na uda utura mano nyuma hara manje. Chuma ti gaga gaga wanda taka miro uda visa wa mari ba barubu. Tuto famba. Thousandi. Gida. Gida nuga tu kwats. Ah ba barubu thousand. Ah gida nuga. Thousand taka tarisa kusi. Imi barubu chaji chi. Barubu chun chaka kosh. Musa ite aasha kana ndo tarane zo barubu. Nogo churi no dini wa barubu. Ende barubu rugati. Wakwash wakwash pamsore pamsore pamsore. Nukumbiroka mungo budaka mudedze mukwasho wedu tutare naye bozi diri chi. Diri alichado de midumeni. Alichado de midumeni. Maro ndidzinga ka. Eh munongo buda. Aiwa utotumwa. Bosan kamu bicara di mobil besar tau sih. Tapi sini ane motor is nama kata listing di mana panu tu no tu baca oleh dua si tengga. Jadi dia zaman suguru sudah ada jadi. Dah lah, ini dah. Mau cek gua cek mana rasmi. Samseran nanti. Ajuan nanti. Cikgu seguru. Awak tak apa? Kumpul sahaja rubu. Wasara, kuasa riri guseguru. Waram, ramad jen. Waka jago na asia na na wandi. Aseguru, saka macam siapa? Na asia last boni sembako. Aseguru musa daru kan? Naoman, amseri ma firin kan? Na boku zaiga naoman. Jauh reo, pasina bot baru bu, asibudi, tengga baru, wana, atina kuiran. Seguru jin pay Maria chore. Wasara naio. Eh? Wasara naio. Iu waram ane miskan. Untu ana kwa kento. Hari kan dino jumpu Maria du seguru. Aye. Majaya, yeah, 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 no God and I got you know a day. Puss upon a donor, I will fight. I would go, I'm like, whoa, damn, man, I don't care. Yes. Do the slow walk, do the slow walk, do the slow walk.